zvinhu zvese zvitoripo, zvinhu zvese zviri right. But imi mandiri kuziva kuti dza7 years mukoma wenyu ari mujeri, ende akanzi ari kugara 20 years. Ndozviziva izvo Blessing. Chichanetsa ndiripo ini sabamuni ndokupai zvese zvamunoda. Chii chiri kunetsa? Ndandichiti mungouya mungorara apa tozotorara zvedu tichitaura nyaya dzachona mobva matongoziva kuti ichiri kutaura nyaya dzechii. And hamuzofari kuona mumwe munext door kana kuti ani zvake mumwe mutoro wacho muchizonzwa kunzi ari kufambidzana neni muchifanira kuita zvinhu zvamunofanira kuita imei. Bless one ndozoti idza makore 20 but kuti ndizorara nemai one zvinonetsa ndezvoti ndogona ndichizviita nhasi mukoma bvauya kana next week kana mukoma bvauya mangwana. But handi mukuona kuti 20 years inguva yakareba. Izvozvo ndozvinzwisa kuti 20 years inguva yakareba yekuti but kuti ndizopinda nemanje Bless munonyenyenetsa pamanje nekuti futi vanhu vanozotanga kutaura futi zvinonetsa Bless. But mukoma wenyu handifungi kuti angambonyatsotsamwa. 20 years dzakawanda ende azofari kunzwa kuti ndaenda nemumwe munhu wekunze kana kuti chii. Mona Bless nyaya inonetsa manje because ngatimboti munofanira kumirira Bless ndimbofungawo nezvazvo ndimboona kuti but isorted zvese zvamunoda ka rent, chikafu Bless, school fees ndokupa izvozvo ndokusapota. Ndozvandiri kutaura kuti munongouya apa tongorara tichitaura nyaya dzacho. Hamuzofari kuzonzwa kuti mumwe wemunhu azongouya azoonekwa aneni apa ndimuri kuchengeta futi vana, ndimuri kubhadhara school fees, ndimuri kubhadhara rent, chikafu ndimuri kutenga. Aiwa ichimbobvisai pfungwa idzodzo Bless. Ndozvinzwisa oneka tine peni kuti mukoma uri kujeri vangosungirwa mombe dzavasina kuba but aiwa ini ndokusoti I don't worry tova tichitaura nezvazvo.